Akusikedu asaiwani Kutsamwa kamukairongo chizokula vamutarisi cherera zvaingoda ini ndaivepo namutarisi tiri parauntepo tiri kumafura mhepo zvakawanda zvandoshuvira zvokumira muzvirotosha kana mune nguva mozongondionawo kana pandinopipa mozofonawo ndisangovawo munhu anoshorwawo wangu ndakatombomira kuposta ndokusasei ndanoimba zvandinoda najamau anobika zvakaoma asi munozviona sei kuna chimuka ndipinza moenda neni kunopenda imba kugeto mukandipisa ndiri munhu wekomedhi saka ndoda kupushwa nguva dzakawanda ndiri pakufunga batanidza izvese zvinondishupa kana zvabatana ndokwanisa kuzotaura kumitya ndichiti mutarisa neravhamana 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 mutarisa neravhamana